Wanaifuna. Pane munhu aidiwa nasekuru padare iri. Ndaifuna munhu aitwa Patricia. Zvanzi pane munhu anonzi Patricia ndiye aidiwa nasekuru kuti ange ari. Vanzi anonzi Patricia ndiani? Hanzvadzi yawo. Sekuru shi? Wala? Hanzvadzi yawo. Tata rosenda ino. Hanzi Hanzvadzi ya baba. Hanzvadzi yenyu makomana ndiye anonzi Patricia. Sekuru hanzi munhu anonzi Patricia Hanzvadzi yawo vakomana vaviri. Aba roboni. Hanzi ari kupi? Mozambique idakura. Hanzi Mozambique musangoti Mozambique ikakura. Ari pamhiri pachitete rapa. Kampototo. Ona zina muri wati Kampototo. Hanzi murikuona zita ramutaura kuti Kampototo. Iye udamba kugara kumeno. Zvanzi iwe wakambokugara kai. Kambogara shwa sekuru. Ndikodare marina. Hanya sekuru waona kuti uri chirema ukaremara ndiko ukaremarira kai. Ndiko chaiko sekuru. Chita so. Ya hapa pana ufita. Zvanzi dare renyu rine uroyi ukuru wakarema. Ukaona zinachitika kuti uyu achitenda nango munyendo ufupi nango uiteteri. Zvanzi muri kuona vanhu mese muri panapa uyu mukomana akagara pakati uyu ane gumbo rimwe refu rimwe pfupi. Pane chikonzero chakapa rimwe gumbo rake ripfupi keso. Adatukana na nsikana aitwa Patricia. Hanzi akatukana nemumwe musikana ainzi Patricia. Iye hanzvadzi yako Patricia. Ndizo shwa sekuru shwa. Hanzvadzi yangu toka. Muritani arabazi. Sekuru. Wino. Venyu wakomana. Iyo Muritani Devson. Devson wakadiko. Muritani kubanja. Wakadikumba. Kumba kule nani. Aradani murabazi Musikana. Asi mukomana uyu kukanganisika njero mazuva. Mukomana mazuva ari nani. Achiri kuja kamtengo. Akuchiita zvekutiza pamba chigara musango zvaita zviyere. Aiwa mazuva ano haasi kumbotiza kana pamba. Zana otogarawo pamba. Kuja.
kudya ere kudya Kopa kutaura mukuirirana pakutaura zvinonzwisisika ere achataura zvinokupesana nezvinenge zviripo pamwe pacho anombotaura zvakanaka but pamwe pacho ndotaura kuti pesanise ndishamazi iwe uri kwacho iwe mukomana wakadini kwaomberere kana kuti mhoresi kwaomberawo zviri kuita uri kuone maziso mako mazuva ano uchiri kuona zvaiona kare zvee uona chi handisombonatsonzisi asi mazuva ano wasei mazuva ano wasei waziva sei rwaraiti waziva sei rwaraiti akagara mbara niani apa iwe apa mari kuti imwe paenda kusira rifara kuti ndikati mbwerere napatricia patricia rukoni zvanzi pai patakaonana kuchikafa ndichikushandirai ndakakuudzai kuti dambudziko riri kurwarisa mwana wedu kubva pane hanzvadzi yake inonzi patricia ndakati ndoda kuti patricia wacho muuye naye patricia ari kupi patricia tinotendera sekundo vakaita kuti auye nemushonga yakatipa nenhamba ndibva vazotipa isati tisina nhamba dzake saka patricia uye ari panze apa ari kuramba kupinda kuti tagakawa patricia akuramba kupinda muno asi atobvuma hake kuya kuno anofika pano aripo akagara kuseruka iyo mukomana mukuru anzoya kuno iye ari kuramba kupinda muno mukopa mavenaaaasekuru handi asingazvizive saka handisi kuda nezveng'anga dzenyu naiwe muzuku sekuru pamabva kumba hamuna kumuudza here kuti patricia handei tinobatsirwa kukarapwa mukomana handi achiti pamwe ndezvemunamato saka pari kuramba kupinda nekuti ari kuti ndezvasekuru aida zvekumaprofeti hanzi handiite izvozvo saka kumbiro sekuru kana ane zvimwewo zvokuitawo kuti papa apinde muno apinde ndashupira aiwa tinotenda sekuru hanzi anouya tinotenda asi wapo kona tani pamwana wako zvazikopa angana zvimasaka tani apa alinda kuzandigura nemasha musikurira aiwa mazuva ano sekuru kana kuguma kugeza ari kubvuma kana kudyawo zvinenge zvakatinaki sekuru sikurira ndiripo kuzandigura nemasha zinyowani hanzi musi panga akapfeka zvimasaga nezvaamburera zvekunhonga paipaya zvaina sekuru handina kukuudza here kuti mwana uiko zvinokugadzira kuti amuita chimutengera hembe dzinyowani aiwa makataura sekuru takatenga akupfekawo handii makati tikamutengera mbasha anobvarura achirasa here aiwa mazuva ano haasi aiwa ndinotendawo sekuru ndakasara makandiitira dandainzi ndine mari zvino mari handina ndiri murombo saka ndinotendawo iye musiki ndiye achatenda kwamuri ishe wangu sekuru inokumbuka kuti ndingatandizana kopiri vasi mundu anabvuto nitandiza ndinotenda sekuru naye ari kumhepo patricia wacho ari kupi yo pinda musikana pinda ako musikana patricia muno matari unopindwa muchiomberwa pinda muno wati kudii patricia hanzi nasekuru pinda muno pinda muna familia zako idzi muno ndimo mune mhuri dzako hama dzako dziri muno mupinda muno sekuru ndokumbira kudai zvazviita kana iye hanzidzeke yabata amurova mutenga bwere mutenge mani pano hapaitwe zvekurovana kana manzi nasekuru ndiwa kubatsirwa nasekuru ka tinotarisira kuti mubve kumba kwenyu mataurirana muchiwirirana pano hatidi vanhu vasvika pano kutanga kudhonzadhonzakaonepopoto pana muri tani makadii ndivani zvimveka taurisai zvinonzwika ine ndiri bwino asekuru vakasimba zvavo mudzimbo
Ndiwe Patricia? Ndiwe unonzi Patricia here? Ndine. Kuri rano kwachoka? Kwakadiko wabva? Ha? Kuri bwino. Kuda kuziva nkani na kuchemera uno? Wakaudza here nyaya yakashedzerwa kuno? Ha? Nada, kuno ndikoshikashemera amwanda andusa kuti naboni ndikafambe na familia na mbara wangu yankulwara. Kuno kulipo kuita kuchemera. Unakuita kushedzewa ava vakakudza kuti ngatifambe nehama iri kurwara. Amwati tia ndo akashita kuti ndigarire. Ukaita kufonerwa nani? Matia wangu wao au ndivyo. Avo chii chauda amai ako? Amai nini mwingine wa amai? Titia. Okay. Saka ndo vakakufonera vakati uya tifambe nehanzvadzi yako ikurwara. Akuba kuno mbara wangu ankubvalini bwino kwamukuno ndikadakwera. Mbari wako ainza kuvalini bwino nduboni. Hama yako yainzi yawaishedzera kuti uya kuno hama yako haisi kunzwa zvakanaka yacho ndeipi? John. John uyu. Ukamuyangana ndana wako John. Saka uyu John uyu chii chako paukama wenyu? Ndimana wangu. Mudabarika pamodzi? Makaberekwa pamwe chete? Dachoka mimebosa. Ko uyo Davison. Ko Davison. Ni mbara wangu. Iwe na uyo mkuru mboni? Ko iwewe na Davison mkuru ndeupi? Ndine wangu. Okay. Ukona nkani kuchitika? Ona Patricia muzukuru nyaya iri kuitika yakamira so. Ifuna chadidi o reveridade kureva zvintu o zviri pamutima nokuti zvintu zvitudzuke. Nyaya iripo panapa iri kuda chinhu chinonzi chokwadi. Iwewe unofanira kutaurawo chokwadi chiri pamwoyo pako nezvaunoziva ndokuti hama dzako idzi dzisununguke dzirarame. Ona apa mamuri vanga mamuripo 4, mamuri vanga nini? 8. Mamuripo 8 asi una masara 3 so. Vamwe vese ava 5 vese kupera kufa nehosha imwe chete. Saka zvakuda iwewe kuti utaure chokwadi mwoyo wako ukanasa kusununguka ndokuti vana vamai yako vararame ava Patricia. Wazvinzi? Umbavara? Ukunzwa here Patricia? Nikubva. Apa nyandofuna. Sekuru pane zvavari kuda kuti Benambo ava vari kukuudza. kana avo vakuti titiye vako avo kana vasina kunatsa kukuudza chokwadi. Ine ndinodachita kuti ubwere. Sekuru ndo vakaita kuti iwe ufonerwe kuMozambique kwanga uri kuti uuye kuno kuZimbabwe. Ndifuna kureva fara rimodzi rafuna kuti udzive kuti ini ndinda kuchemera. Sekuru vari kuda kukuudza shoko rimwe chete rinopa kuti iwe uzive kuti sekuru ndo vakakushedza. Ava pada kuti gariri. Avo titiya vako avo pavakakufonera iwewe Kuchoka siku labda gariri. kubva musi wavakakufonera Kusvika na lero. kusvika nanhasi Ukumva jani makutu mako. uri kunzwei munzeve dzako? Ndito mbada ndigare kabva makumangu mukandoshemera basi bwera. Nemba ndi mangu akafarira bali bwere. Sokire. Ungakwanise kutaurisa tokukumbira kuti utaurise pa zvatonatsa kunzwa hatisonatsa kunzwa uri kutaurira pasi usatye muzukuru. Sununguka vanhu sekuru venyu vari kuda kukubatsirai havasi kuda kukurwisai kana kuita chinhu chakaipa. Saka usarove nehana kana kutya. Kana sekuru vako achikubvunza uchitaura newe taurisa sezvatiri kuitawo isi kuti tese tikwanise kunzwisisana. Handiti kamuzukuru? Pena waita wakakatiziva? Hanzi asi uri kutya here uri kufunga kuti sekuru ava vangaite zvinhu zvavangakumanikidze? Nademani kubva mahadi jadidi. Ha? Nikubva maha tangu amwabu ndusa kuti kumwe kwatikenda kuhanya bezi. Ina ndusa tiendi vakurufera. Ukucha kuti ava vari kukuudza kuti kuenda Nyabezi. Uri kunzwa kutya nekuti hama dzako hadzina kukuudza kuti kuenda kun'anga vakuti tikuenda kumaprofita. Zvino apa nkanese kana nkanese kuchitika? Zvino apa uri kuona nyaya yese iri kuitika iyi? Ikuchoka kwaiwe. Hanzi nyaya yese iri kuitika ikurwara kuri kuita hama dzako dzichipera kufa. Zvanzi nasekuru iri kubva kwauri ndiwo uri kukonzeresa nyaya iyi. Ndakupata. Sekuru vari kuti vakubata iwewe. Penangona mankani ireverati kuti ine mare mabodza. Kana uine nharo kana kuti sekuru vakunyebera sununguka kutaura chokwadi kuti sekuru mandinyebera zvamuri kutaura zvandizvizive. Handisiri ndiri kukonzeresa hama dzangu kuti dzipere kufa. Handisiri ndiri kukonzera kuti hama dzangu dzirware. Handisiri ndiri kurwarisa John. Taura chokwadi. Demba ndinelini. Ha? Ndinelini. Fosi ndine vanhu kabe bwera.
Ausiriyo zvokuti dai ungoriwo dai usina kuya. Imwe mudzadzo ichitika paukara ine ndine mvindo para ufiti ine mkono wa fiti. Zvanzi nasekuru usandiedze, inini ndiri muroyi mukuru kudarika uroyi hwako zvawaunahwo iwewe. Saka nasekuru usatambe neni, usandiedze. Chakuyamba kuti odzonda kupata. Zvanzi chekutanga chanoda kuti iwewe ugutsikane kuti chokwadi sekuru vakubata. Dzina ripa uriwe ripa kuyamba na iwepo. Hanzi zita raunaro rekuti Patricia hausiri iwe wega ukatanga nezita iri. Ngomba vana. Uri kunzwa nokunzwa nasekuru? Kunama. Kunyeba here? Nada nawe kunama shaka. Kwapa kutawira nani? Hanzi kwapa uri kubvuma kuti chokwadi sei? Padzina kutawira paufiti nokuramba. Pazita uri kubvuma kuti harina kutanga rinewe ukatoita kutosirwa une akakusira uri kubvuma. Asi pakuzonzi uri muroyi, uri kuramba sei? Chicho pakuramba. Ndikire ndoto pamusoro. Zvakanaka. Zvanzi nasekuru Isasajangwani. Sajangwani. Zvanzi nasekuru tichaisa tsvimbo yavo pamusuwo apo. Timboona nharo dzako kuti dzinoenderera mberi here. Chamboisa tsvimbo yasekuru apa. Aiwa usachakwa ati kugume. Timbogadzika bedzi tsvimbo yasekuru panyasi pako apa. Tsvimbo ndagadzika sekuru. Iwe garavo udatsvera nao. Funacheza nao. Iwe fendera uko. Iwe John, hanzi nasekuru sebera kugara ukaguma madziro. Sekuru adonatsa kutaura na Patricia uri kwazvo kwazvo. Kana kadzamira pana ngoma wako. Kana kwangosendamira kudhuze na mukoma wako ikoko Wewe. Iwe Patricia. Ini mundu ana mangani ndo andifuna. Haina sekuru munhu ane nharo ndiye wandinoda. Wamanichira dzina kuti Patricia. Wanzwa sekuru vachitaura zita kuti Patricia. Kuti nawe dzina rako Kuti Patricia harisi zita rako wega. Haurisi zita rako wega, izita rakwatosirwa rakapiwa. Raiva nemuridzi warene. wewe kwa hiyo wakati ndaitwa John. Anditi baba wako ndo vainzi John here. Mimi ndambangwa. Ha? Ndambangwa. Ah. John ndo zinareva nao. Anditi John ndiye John kuti akapiwa zita la baba wako. Uyo alipafuna ine. Saka iwe kupase waratitia. Iwe pakupiwa zita la atete. Waitirani. Waiti kudii nazvo pakupiwa zita la atete. Waratichitira so, tufuna kubwerera kumambuyo. Hanzi nasekuru rega ndambodzoka kumashure nenyaya yako. Wewe ubalipe siku rauda uziwa wakuziva. Iwe upango uchiri mudika asi wakura wazvikuwanga wakuziva hapana here musi waukaudzwa. Chitia wako kali na mtima. Tete wako vachiri vapenyu vachiri kurarama. Kuti iwe ndakutenda ekumwe kwanu uri munono. Havana here zuva ravakakudza kuti iwewe ndikakutora kumusha kwenyu kuna baba vako naamai vako uri kamwana kadiki. Paibe. Hapana zuva ravambokutaurira. Adalewa ndikadini. Ha? Adalewa. Kwenda zona nani? Hanzi nasekuru kundazviona sei. Waona kani chitika? Uri kuona nyaya inoitika muzikuru. Ili kupeza kumaliza tembo na iwe ndikufuna nini? Zvanzi nasekuru handisi kuda kupedza nguva newe. Ndifuna kundondorewa wega everyday ndwakudziva. Zvai nasekuru ndikuda kuti tanga pani zvino panapa taura wega zvaunonatsa kuziva zvese uchitaurisa vanhu vese vachinatsa kunzwa. Nepadayambira ufito wako. Nepakatangira uroyi hwako. Sekuru vati havachada zvekunetsana newe kuti iwe utange kutaura wega uroyi. Penamba wewe nawe fiti moka ndoto uchoke kutize. Pamwe hausi kuda kutaura kana kuti zvita hausi muroyi, sumuka ipapo jambe tsvimbo yasekuru adaisapo ubude panze utize uye udzokere zvako kwako kuMozambique. Nada pano. Ngoba uri ngikubudingiza kweteka. Ai Wati kuti taurisa tsikunzwa. Ndati ngundikweteka tomwe ikazi. Uri kuti icho chaitwapo chinokukwadza. Chikutokweteka panzivano. Paukagara pamo chikutokukwadza chisvimbo icho. Saka iwo wewe penango nawe fiti ukupeteka chani na ndoto. Zvanzi saka iwo kana usiri muroyi tsvimbo yataisa parutivi pako iri kukukwadza chirudzi. Iwo usiri muroyi. Nada nikudzwa rini. Ai. Zviro zvakumalizana natemo ndikufuna nini? Zvanzi nasekuru usati handisi kuziva kuti sei iri kundikwadza hatisura zvekupedzerana nguva. Imi hama dzacho mukumva zvakureva? Imi hama dzacho muri kuzwa zviri kureva. Sekuru atotipedzera nguva. Kwa imwe tamwanyi mukutaza nekupekwana ndoto. Hanzi kwa mimi sei musiri kushokewa netsvimbo yemukona kusununga kutiza kushokewa netsvimbo vari kuita. Muzukuru, taura nyaya dzako. Taura nyaya dzako.
ndikasumuka papa ndikaisobedza tsvimbo iyi pauri apa inokukwadza tsvimbo iyi. Ngataure nyaya yake. Davidson. Uya hanzvadzi yako akuramba kureva. Hanzvadzi yako ari kuramba kutaura nyaya dzake dzaanoziva. Aita ataure sekuru. Imo muitira nazo. Imi muri kuti kudii nazvo? Sekuru vajambe tsvimbo kana aramba. Kana atoramba ngadzambe tsvimbo. Hapo ina maswera unotanduka. Patricia, taura chokwadi chako. Zanzi na sekuru kaita kutambo unopasanduka ipapo. Muzukuru, taura nyaya dzako dzaunoziva tsvimbo yasekuru isati yakukwadza. Kuramba kwachosambira chadindizvo. Ndibvise ndoti taure chokwadi. Aiwa taura chokwadi tsvimbo yepo pasi. Reva daimuna iwepo. Atafuna kuzunga. Atongochida kumbotendera tinoda kusaidza sekuru. Penamo tika inango. Kana kusaidza kwakuenda togona kuisaiwa. Taura na iwe. Usora ipedzera sekuru adashandira vanhu vakawanda pano. Tiseimo sekuru. Ai mumureka. Wachitaura muzukuru, taura nyaya dzako dzaunoziva pamhuri yako iyi. Kurumidza roni. Taurisa. Pano pazvizha ndinoziva. Pari kuya ruziva? Uya kuita zvomasuya mamba? Unotenda ana sekuru arambidzo kuti handidendo izi. Taurai. Patricia muzukuru, taura nyaya dzako usapedzere nguva sekuru. Timbomira kwakuda kutaura. Taura tinzo, taurisa tinzo. Taura nyaya dzako dzaunoziva Taura naimwana, taura. Uratiredza fise imwe tsvimbo sekwana. Misrei. Taurai sekuru. Unokuwara. Apa nofana tawa tikupezane uruke. Pamwe kufunga zvoda kutiza zvako. Hazina dambudziko. Asi zvavakutoita izvozvo nemhepo dzetsvimbo yematotorana ipapa. Iwe Patricia. Nawe Patricia. Hausi kuda kukundikana chete kuti usvike pakutaura, hausati wauda kutaura. Uri kutya mana wako, uri kutya Davidson. Uona iwe apa uona kani na Davidson. Uri kuona nyaya yegumbo raDavidson iyi. Iwe udachoka uri pakutuka naye muri kapototo. Hauna kumbotukanidzana naDavidson iri muri kambototo kumusha kwamaigara iwe ukamuti uchazviona. Makatukanidzana. Saka damuroza ndiani? Saka akaroya Davidson gumbo iri rakaremara ndiani? Titiya. Ndatete. Ndatete. Uraziva ndani? Waziva sei ndatete wako? Adanikuza titiyawo. Adakuza? Vangasati vafera tete wako. Padakuza ngatatafa. Atete wako vangasati vafera paukamuudza kuti uchazviona paakakwara gumbo iri. Nakada feseri. Vanga vakafa? Saka vakazokuudza kupa atete wako kuti ndovakaroya gumbo. Nodidikira njira chadidizvo so. Reva katatichi. Chitaura chokwadi chacho. Impano. Pinangofuna kutaura udasumuka. Pamwe uda kutaura ukasumuka umire kana uchitya. Utaure ukamira. Chitaurisa ina ndisikunzorwa kutaura. Taurisa muzukuru zvatinonzwa. Impano. Titi yangu ananifundisa kuti vanhu vashitazvo. Atete vako ndovakakudzidzisa zvaunoita zveuroyi. Chadidi. Vakakudzidzisa kuti chii? Adanifundisa imba ndikagara natitiya. Iwe waigara naatete? Ndovakakudzidzisa uroyi. Seko ari kutaura muzukuru wenyu. Hanzi atete vake vaigara navo ndovakamudzidzisa uroyi. Wapa manimboramba? Ko zvawanga uchimboramba wanga uchimbotendera kuna sekuru zvitese. Kubva mana tanga wonkuno imba ndibagara wonkuno. Uri kunzwa kutya nekuti waugare kuno kuZimbabwe? Ndasiba rangu wanza ndipata. Uri kutya kuti hama dzako dzinozokuuraya? Aiwa, havana zvavanokuita kana kukurova vakurove. Sununguka kutaura chokwadi. Sekuru ndovada kukurapa, vada kurapa mukomana. Vopedza uroyi wacho pauri unogezwa nasekuru. Hawanzwa muzukuru? Inini kuchosa ufiti ukadawa nizidadi. Zvanzi nasekuru ukataura chokwadi sekuru vanokubvisa uroyi apa. Kana uri kureva? Asi ukarega kutaura chokwadi sekuru vanokuwedzera kukukwadza.
Nikusiya tena. Wokusiya ukadaro. Tikumva fana? Uri kunzwa shoko kuti hama dzako ndipadzozotanga kukurwisa manje. Kuti waramba kutaura chokwadi kuti ugezwe uruina sekuru. Chakuyamba. Chekutanga. Anjwa Enoki ari pakati pa uyo na uyo Enoki ari kugona adajewa nani? Zvanzi mwana wamai ako akatanga kufanunzi Enoki ari pakati pe uyu neuyu akajiwa nani? Adajewa nani? Ndiyo wamuja? Ndiyo wamuja. Namujera jani? Wakamujire. Kana mangau na anzangu. Wanga unechikweleti nevamwe vako. Saka iwe. Iwe tori fitri fridati. Zvanzi saka iwe utorevesa utori muroi chaiye. Nikura chadidi. Saka ufito wako ukubenefita jani? Zvanzi saka uri kuwanei pauroyi hwako vanachipedza hama dzako. Imbanda chitaupa sombo na titia gura titiao. Vanhu vasa imbani kafuna ndikusiya gwembani ngudidazira. Ne familia kafuna ndikudia. Abwani ne mama ngazuzekani. Ukaita zvekusirwa naatete asi wautozvida unoda kuzvisiya asi uri kutadza kuziva kuti unozvisiya sei. Ko panga uchimboramba kutaura uchiramba kuti handidi kupinda kun'anga naye tozoziva sei kuti wokuda kutozvisiyawo. Muzukuru usadaro ita kwapa iwe wewe mushamenyo kati mputi zanu kudadya vanhu vangasi mushamenyo vanhu mumhuri dzako wakadya vanhu vangani umwe ndadya na titiya zvanonga kamutazini tidadya azinji kana kwene mumwe ukadya na tete wemumhuri menyu ko kune vamwewo vatorwa makadya vazhinji makadya vakawanda asi havaverengeki makadya vakawanda kuti havaverengeki kweyo wanga wakudziva udaidya vangani uchiziva kuti ndikudya kupa wanga wakuziva iwewo kuti ndakuroya zvekuziva kuti ndakudya munhu wakadya vangani wauri kuziva famidya zangu foikwapi ndadya nchidziwa kuhama dzako 4 ukavadya uchiziva koko vamwe vatorwa azinji vatorwa vazhinji apa wewe sekuru Patricia uneshua. zvakaoma Patricia. apa uprofitari chani wewe saka zvanzi une chii chaunacho iwewe chauri kubhenefita chauri kuwana iwe chauri kugena iwewe pakuraya hama dzako uchidya titiya kana vida gora vida zimwe kana titiyazo adasira ine pano sekuru wako tete wako wanga neupfumi upfumi wacho wanga unawo wakasira iwewe ndozvakutaura shadida urasira jana jani wakakusira chini chiya tete wako titiya dandisira nyumba depozi nyumbayo datawa pomwe kumweko wakakusira imba yacho ukatoitiza uchazoigara shadida nei futi chawakakusira dandisira tuzinji akana negosi akana mabhanka adandosara mbudevoyo wanga une mabhizinesi emashopu wamabhariko ko sekuru ava vari kuti iwe une mabhoti yari kuonekwa pagirazi ava mabhoti acho ndeyani mabhariko njangu yainenda dzashita titiya kadafakavo mabhoti ndeyako yakazotanga kuita wega tete vakakusira uroi vafa saka nayo imbotiudza kuti kana uchiuraya hama dzako kuuraya kwokuti hama dzako uchidya uri kudya nyama saka ndo zviri kuzokupa mari here kuti uite mabhoti acho nadhemba nkadaroorwa namamuna wanga waroorwa nemurume gora mamuna umweyo ndadzapanda pomwe wakaromba futi namurume wakazoromba nemurumewo ndaromba chani makaromba chii ndapanda tina chintu asi chimwe timbatithandiza mune chinhu chamakaromba chinokubatsirai murume acharoboni murume wako wacho ari kuti adafesere ndamupa akafa ndiwo akamuraya naye michokwadi nemurume wake hamenyu akafa Ichokwadi. haana murume Haana. Hauruyo ukonya. kwapa iwe chinhu chakuroyesa famili zako chirikugoni saka chinhu chaunoroyesa hama dzako idzi dzekupera nekupenga idzi chiri kupi chiri kumba ko ukachishandisa sei pana John kuti apenge nacho ndina chintu asi
China mazina yonse ya familia yangu. Chinhu chako chaunacho chine mazita ese hama dzako. Saka kuti hama yako ipenge unoita sei? Nimbalewa basi. Unongoudza chinhu choyo ningi ngapenge. Akuti dansara. Obva atotanga kupenga. Saka iwe ukachiudza kuti John ngaapore pakupenga, chinomurega akapora mwana. Ndingasiya. Chinomuregeza kupenga kupera. Chadidi. Hausadaro. Ndio ndifuna kukusandutsa. Aiwa patisha usadaro. Zvongita Kwa sekuru chimwe yacho takumbira wachitero uri muchishedze chiuye. Sekuru watoda kusandutsa. Saka zvimbira tani zvindu upita katenga kwa ibwere. Saka chinhu chako yatika kuti uenda unochitora uye nacho unochitora chiya nacho. Jamba mwepe mbano mkambu mano. Pamwepe mbano mkubvamana tangwandalalewa. Kumwe kushabdi kutodziwa kuti mbanda bzimisari. Uri kunzwa kutya nekuti pawataura nezvazvo apa ikoko zvakutoziva kuti wazvitaura kuno. Saka toita sei kuti chinhu chako chisunungure uye chimuregarige upenga. Shamba nikutokumbirambo kuna imwepo tangwa imwepo ndimandipasa pano ndibzimisari. Aiwa kumbira kuna sekuru ukumbire kwandiri muzukuru wasekuru. Kumbira kuna sekuru taura chokwadi. Uchiombera kumbira tini. Itiyo nikukumbirambo parembani sakiwa na bzvinhu zvangu. Vanani? Andiri kukumbirawo sekuru kuti zvinhu zvangu zvisande kuise. Na bzvinhu zvangu. Iwe wako chakupaiwa nazvo zvinhu zvako wega kupara zvipanda. Hanzi wako chakubaiwa nezvinhu zvako yokopa ukazviromba. Imbani daudziwa kuti nampugwalalewa. Agora tsapano imbani. Agero ndadzalewalewa. Handine mhiko yandikaudzwa zvinhu zvadii. Igure haritaurwe. Saka pandataura apa ndakutosha kuti zvinhu zvakutarisana nezvinhu zvako ndikwadza. Iwe zvishandisa tani zvinhu. Hanzi waizvishandisa sei zvinhu zvako? Chimwe chakuphatisa vangusho ndikaphatisa basa devaizhi kana madzina. Orati ichi chawaiurayisa hama dzako idzi changa chine mazita. Chikarango asi. Chakaita kunge chirongo. Chine mazita. Chikarango chinatampa muna chitumwa mwemo. Chirongo chine chiridhi chinovhara pamusoro. Mukati mune chidumwa. Nemazita yahama dzako. Namadzina ya familia yangu mwemo. Agora chitumwa chimwecho ndicho chinopatuma nevanhu. Saka chitumwa chiri muchikara chiri muchirongo munhu chaunotuma iwewe. Ndingatuma chitumwa chimwecho cha emakatifuiza revaive. Ndoko kunangana wamuchite chakuti. Unoita chekufuridza uchiudza kuti enda kuna nhingi unoita zvakati. Choenda. Chimbaenda. Ona nyaya iripo patisha ndekuti tinoda kuti John apore sese. Unokwanisa kuti chitumwa chiri kuchiporesa John. Nikwanisa soki pamwe pemani nkubvamana mtandai wabzi. Alright, manzo sekuru. Hanzi kutuma chitumwa changu kuti kuporesa John ndinozvikwanisa. Asi apa ndakutosha kusvika pachiri nekuti mhiko yachena hatifanirwi kutaurwa. Saka kana chitaura ndakutosha ndikatosvikira pachiri kuti ndichiudze kuti ndienda noporesa John nekuti chitaura kana chiita ndachifumura chinogona kumukwadza sekuru. Saka ati akukumbira imimi kuti ameno kuti mungaite sei. Ombera kuna sekuru mzukuru. Iwe revera rudzwa kufuna. Kama ndifuna usiya ufiti revera dini ndifuna usiya ufiti. Hanzi badama kuita kufugama ipapo. Unatso kutaura chokwadi. Kana ufunga zvokusiya uroyi ufugama utaura sekuru ndafunga kusiya uroyi wandichahuda. Uchiombera kuna sekuru kunombera. Titi anofuna usiyambo ufimbo. Embani kufuna ini. Apa ndikaenda mwana muono machi. Zvanzi nasekuru iwo uri kuti ndakuda kusiya uroyi wandichahuda ndikakutarisa kuti ndikuona uri mwana mudiki stereki iwewe. Shadidi. Unaona ngani? Uri wana 4? Antune wana 4 iwe. Shadidi na 4. Kuti ngwana uri kudya wana wako. Saka chii chiri kupa kuti paune vana vako 4 worega kudya vana vako 4 upedze kudya vana vamai vako iwewe. Imbani kugopa kuti amwa ndikamara pomwe imbani dzatharizwana ndikadzabonewa tsogolo. Uri kutya kuti wakapedza vana vako unoshava nokubatsira muupenyu kumberi. Apa ndifuna kupasa mankhwala lero. Sekuru wanoda kupa mushonga muzukuru. Upinde ukatenga zvinhu zvako weka. Uende unotora zvinhu zvako wega chirega kuzvitya
wakapiwa mushonga ukaenda une mushonga unokwanisa kuzvitora wanzwa kuenda vabosi nemwevo aiwa sekuru havaende kuMozambique kumba kwako vanokupa mushonga ndiwo unoenda nawo unopoti ukwanise kutakura zvinhu zvako uye nazvo pano wanzwa Patricia akura bvunza ndimenyarini mandikanyamura mharayo sekuru ari kubvunza ndikazokutakura mushonga wamunondipa ndikara kuti zvitakura zvinhu murove here hanzi nasekuru azvikurove muzukuru usatyi chitendeuka ufuridze hanzvadzi yako anonzi John ubvise chiri kumuromo mufuridze umuudze kuti ndakusunungura deredza chiri kumuromo chomufuridze John zvanzi naPatricia ndakusunungura pakuroya kwandaikuita iwe watsudzuriwa kani zvanzi ndakusunungura John pakuroya kwandaikuita naPatricia network busy sasa mwana upenyu here so asaba ndikutenda kuti mishonga yekushanda paya pamuda kuenda paya zvikasiyana narero imina amai vemhuri zvanzi nasekuru ndiri kutenda kuti mushonga wangu wandikakupai uri kushanda pamwana nekuti mwana zvaava izvi zvasiyana nezvaanga ari muchitanga kuuya mudata chokwadi ndesaka ndatanga kutenda sekuru chokwadi andimapazwisisa aiwa tapanzwisisa iwe Jameson uchina chakumtima renanzo zvanzi uchiri nechigumbu here kune hanzvadzi yako ataura chokwadi so azvipira kuda kukusunungurai angatanga tisunungura so anokureva uchiri nachamutima naye zvanzi ndiri kubvunza kuti uchiri negodo naye here godo nandi kwewe mama wacho amai vacho mune godo here nemwana wenyu godo handisisina sekuru nokuti zvasunungurawo vapenyu vanga ndasiyirwawo ivava nokuti mukomana ari pakati ndandine godo kuti ndanga achishanda zvokushanda zvepamba saka ndatenda nokusunungura kwaaitiwa zvakanaka apa ndinoti mushoke mukadakara panze iko zvino muri kunzi nasekuru tichabvisa tsvimbo iyo mokwanisa kusumuka mumbonogara panze apa mukugonawo vanhu nhasi mucharara pano padare pasekuru mese newe Patricia uzvinzi funa kumukodza namangwara wanzori Patricia nhasi uri kurara pano hausi kuenda urikuda kugadzirwa nemushonga wauchageza usiku uchageza uroyi wako wanzwa ukarambidzwa kurara kumisha kwevanhu naani mushonga ukapiwa wacho une mhiko yekuti haufaniri kurara kumamana zvinoreva kurara wega zvanzi saka nhasi uri kurara kuno kudare kwasekuru wega mushonga wako ucharara wega ikoko wanzwa nada podia usagona pamwe pamuntu na podia wagona kunja mukagona so pamwe pamuntu ndaretsewa alright kuti urare pano pamba pemumwe munhu panapa hazviite bheta uzvibudire uzvitsvagira kwaunozvirarira iwewe Patricia uri kunyemba wauya akungotya kurara pano pamatare kana pamwe akuda kutiza zvinabhana kwane aiwa muzukuru unorara pano pamatare muri kubatsirwa mese kuti mwana apore ndizvo kaPatricia saka chokuti wasunungura munhu chiyo wakuramba kurara pano pamatare sakanzi iwe kana wasunungura munhu chifambirana pamwe chete nevamwe vako hama dzako hapana negodo newe saka werega kutya kuti pamwe hama dzangu dzinozondirwisa munenge muri pano pamatare pasekuru anenge ari pakati penyu wanzwa Patricia ucharara pano mopiwa mishonga iwo ndiwo uchatobika porridge remushonga richasunungura John wanzwa kusvikira sekuru vozokupa mushonga kuti iwe oenda uchisiya hama dzako pano oenda kunotora chinhu chako chirongo chine dumwa ichocho kana wapiwa mushonga nasekuru chinotakurika hachikurwise kudzimara wagona kuya nacho pano sekuru vochiparadza iwe woudza chidumwa chako kuti iwe chidumwa changu poresa John apore muri pano handini kunzwisana ndatenda muzukuru ukana tumwa wako
kumuyangana so aradzara tsingano tupesi zvanzi dumwa rako rakutaura kuti riri muchirongo zvaina sekuru ndiri kuriona pagirazi apo idumwa rakazara tsono dzakasiyana-siyana hombe nediki tsono miri wachenjesa chine tsono dzakawanda pamunopa munhu munoita tsingano pamunouraya munhu azi munotanga maisa tsono padumwa iroro Shadidi. ndino zvamunoita zvakanaka inkani kacha timboimarira papano uyu tifuna kuti apita akatenge mankwara yake akabwera namankwara yake pakazabwera uyo nikuimba kuti uyo anenge apora akudziva zvaakuchiita uyo zvanzi nasekuru zvakanaka vazukuru dare renyu kuda kuti riperere panapa pazuva ranhasi uyu ndichamupa mushonga ende kunotora chidumwa chake adzoke nacho pano imimi muri pano kusvikirira kana auya panguva yachadzoka nechidumwa chake tizochiparadza uyo mukomana ari pano achasiya bikirwa poriji remushonga neuyu rekumusunungura panguva yanozova nechidumwa chake nguva yamunozobva panapa uyu mwana anenge apora anenge amunhu akanaka Atenda sekuru. zvaina sekuru ndoda takuitawo munhu kwaye akusvikawo pakutorora avake musha wake achengetewe namai vake nyama dzake manzwaka ndo zvinoitwa nasekuru tazvu izvozvo zvakanaka vazoisai maoko zvakanaka patishaombera zvakanaka chiramukani mukaya kunyumba yakukole regai ndibvise tsvimbo yasekuru apo mukwanise kusumuka musvetuke muende panze munogara paimba rumu ipasera kusvikirira zvikamu zvinotevera ndozotevera ipapo nemushonga iwo ubikira hanzvadzi yako mushonga ajeporiji apore mumba pano mapadze
makasangana kudande Davidson pepe sekuru vakakuvimbisai zvavakakuvimbisai sekuru vakakuvimbisai kuti chizvi sekuru panyaya yemukomana vakativimbisa kuti mukomana anoita right sekuru vakativimbisa kuti mukomana anoita right but tinotoona shuwa mukomana ari kuita right zvechokwadi handiti zvaimboita pane apa ndiona zvasiyana handiti tanzwa hanzvadzi yako ichitaura kuti inini ndo zvandaita izvi ndakatodya dzimwe hanzvadzi nevakomana vanenge navo unonzwa sei kana mashoko akadaro achitaurwa zvinhu zvinondibata zvisingaite kuti ndoona kuti unoda kuchema nokuti zvinhu zvisingatomboita pavaishaya hama dzako dzairwara kana kuti vaita sei chichaitika vazhinji vacho kupenga ikoko ndokura kakaitika omafira raiita handiti chiuya sekuru toda kuti mundibatsire pana Patricia wakadii ndati wakadii Patricia ndiripo hangu kana makadiwo uri kuda here kuti sekuru vakubatsire sekutaura kwavaita uri kuda here kuti sekuru vakubatsirei sekutaurirana kwamaita mudare mukati umu ndikufuna kuti andithandise zvanzi chokwadi ndiri kuda kuti sekuru vatibatsire tanzwa uchiti une mhiko yekuti usarare pamba pana kudzimba dzevamwe vanhu saka ucharara pano here kana kuti uchaita sei ndobva kuna imwepo sha zvanzi izvo tanzwa mukati muuchitaura iwe Patricia kuti une mhiko yekunzi haufanirwi kurara kumamana saka apa hatisi kuziva kuti uchadii uchabvuma here kurara pano kusvika mabatsirwa kana kuti une kumwe kufunga kwauri kuda kuita iwo komareva kuti imbani andithandiza na imbano nichita dzomwe zvarevabzo iwo zvanzi nekuda kwekuti sekuru vari kutibatsira vacho vati ndinofanirwa kurara pano handina nharo dzandiri kugona kuita saka ndichangoita sekutaurwa kwazvaitwa nasekuru handiti zvaungada kutaura kuhama dzako zvisi unoziva kuti zvinhu zvinoshamisa sekuru kunzwa munhu achibvuma kuti ndakauraya hanzvadzi nevaningina 4 nemurume pamwe chete saka zvaungada kutaurawo kuhama dzako dziri panapa handi mango vasara muri 3 chete saka kuvanhu 2 ava uda kuvataurirawo kuti chii pano nena kuna familia zangu familia maningo kumbirambo dishkurupa kwa muri dishkurupa kwene kwene proof of all dishkurupa kwene kwene nimbano ndakuponyerani ndikadziwa lini so ndachita kufundzisi wangu na zvanzi kuhama dzangu ndiripo kuda kukumbira ruregerero kuti hama dzangu ndiregererei nemoyo wangu wese izvi zvinhu zvakaitika izvi handina kuita zvekuzvitsvaga zvekuzvida inhaka yandikatosiyirwawo asi dzimwe dzenguva ndaitozvifungawo kuti izvi zviri kuitika izvi zvakaipa asi masiro yacho ekuti ndigone kuzvisiya ndo pandaitoshaya kuti ndotangira papi ndigone kubuda mazviri amai vemunhu patanga tiri kudande paipai sekuru vakakudzai kuti nzvimbo yamuri kutaura haisiriyo iri kugarwa naPatricia wangu ndezvavakataura chii chakazoitika zvakazoitika sekuru vakatipa mishonga yekupfungaidza ndibva tapfungaidza ndibva sekuru ndibva kuti vasafona namba dzake kuti ndidzodzo shandisa idzodzo ndibva tafona ndipa akatanga kurohana ndibva atione munhu asvika handiti manzwa zvaataura ndima amai vevanhu muri kunzwawo sei ndandichimbonge ndakabatikana asi ezvinezvi ndangonzwawo kusununguka kuti akumbira kuti akundisirawo mhuri mbiri idzi naiye wechitatu saka ndezvandangonzwawo nokusunungukawo mukati mehana yangu ndamuregerera mwana uyu nemaityira akaita saka chimutaurirewo achinzwa tichinzwa kuti wanosvika muchiro sei mwana wangu ini ndakuregerera nemabasa kwawakabata ukaita mwari ndiye achaziva kwakusiri kuda kwako semunhu waishandiswa nambuya natete vako saka iwo sekutenda kwawaita kuti ndaakusiya saka dai waramba wakadaro mukati mahana yako kuti wakusiya nemishonga yatichapirwa nasekuru tinotenda mwana zvanzi ndinotenda amai nemashoko enyu nekundiregerera kwamandiita nemashoko enyu ekundirairidza kugara zvakanaka kwamaita ndinokutendai amai nekuti mandiratidza kuti hamuna hasha neni ndazvinzwa mwana wangu Patricia handiti
mukoma Davidson munotiwo chi nezvataurwa navahandadzi venyu izvi? Ndinoti kana zvoshuhwa achita tisunungurawo isusu ndoti kana neniwo handamuregerera.